kwatikita zvekare muchirongwa chedu chinonzi The Verdict is Yours. Rango zita ndinoitwa Tarumbidzwa Rudenya. Masvondo apfuura takashanya kudara Chief Nyamaropa. Uko kwatakasvika kune murume asingaone anga azvizvirudza mudzimai wake kudare akati changamire. Mudzimai akatakura midziyo yose pamba achiti akumbonozorora kumusha kwavo. Regai tipinde mudare raChief Nyamaropa tinzwe zvizere murume uyu achitsanangura kuti nyaya yakafamba sei.
baba wanda kwa watana di baba mwana chanukuni tena mwana unyiko ndipe ndima kumunda ndi wake mshongo kupi kumunda ndi pasani mwana mwana wenyu mwana wenyu sera pano pa stage ini mundu pa kumunda baba wakati aungatize mwana pano ye mwana nga awake chi musha wake mwana wawo arikuramba kuwaka musha hatipa munu kana aroro arora anopiwa musha wake sekena katina kuti ndi one kuti ndi chaona kuti muranda rumwe angwa chafunga sei pana wishi ndoku bva kwandakaita nini ndichisuruka ndakatakura zvino zvinochiona muchuru zvimwe ndakasiya changada gona nevana kuti vana vasari kumba kwavo ndakaonekana na baba zvakana kana kwasedza ndakati ah baba ini ni mashoko taura mwana ini handi bata bata zvina ndimbosuruka chi ndimbosuduruka ndimbosuruka pfungwa dzangu dai makatawo zvandakata zvikoti ndiende kumunda dai zvese zvipasina ndakati ini mukadzana kuramba ndakati kana ini handi kurambai Jo mapenzi sewa cho akadi bvunza kuti ko mudzi yako inokwana here ko kuenda ndakati haikwani akanzi zvisingakwani mitsira wakiya pa mumba mako uimba dzimba dzako dzapara munhu anopinda ndabana sumuka kazvangu ndabana ita se ndabanda enda saka pandakanda kutarisira kuti muranda rumango ari kufunge iko nemashoko andakataura achandipa nzvimbo here yekuti ndigare ndichekiti vana ngo ndipa pa musha iwo kana kuti achaita sei apa ndatotenda chazviro kuya kwa waita baba kudai kuti vandiudzwo zvo zvauri kufunga ini ndikufunga kuti murume wangu ndinai muudze zvakudai handitana kuri kuri muudze kuda zvakati ndaida muine muudze inini baba ndakamirira kuti muchanditsvagira pavanotiwo inini kuti ndigare nevana vangu mwana wenyu aramba kubva ipo pai aramba kuita musha wake saka ndozvanga ndakatarisira kwamuri inini kwamuri ina handina mhosva nemadza mhakanemi ende ndinorudo nemi ende ndikutopupura kwamusiri kuti muranda rumwanga indichengeta saka ndozvandamiriroyo ndanga ndakatomirira murume wangu kuti achafunga zvipi nemashoko akataura mwana wake ini musha wangu ndokudai nemambo unomuda murume wako ndomuda ndotochovhera Amai takanetsa namaya vakati mwana wako inga mwana wako pamusha vagina vakadzoka icharambira pano chi handisi kuda munoora uri mwana wako pano ndikati ndodzinga mwana wangu hirini baba pano hone ina ndioni iya kafama kondikarwara usiku ndinobatsirwa nani Ani nga dzingi mwana wangu avakata chifino chekuti handida kana usinobvisa mwana wako inda kubva pano. Ndomabvi akaita maya muso wabva vakatakura mombe mbudzi zvinhu zvavo zvese vakarongedza kuya motikari panopa hapana kana mwana wangu anga ariko ina ndiuni. Kana chairman vanotika nemakina muchiza sekretari wachairman aone zvinhu zvamubuda zvaita mumba hapana wakashedza vakarongedza vakaenda. Kubva kwaizvozvo Ndozvoni mwana wangu atizi. Ndindakatomuna akaonekwa nemwana namhanza dzake mudiku. Auta big drive. Sanga dzane kuse kugomo. Ikwa telefoni usika. Imwana baba vangu vamba ina ndoni. Aone kwa namhanza dzake. Ndikanzi ndinda kuti tinosangana kuchiti. Baba madzima yangu. Musana kuchiti eh. Kwa zvino mwana pamba pano hapa chisinaka. Indawo yapano ndinotungamirwa nani. Ava kamuchaka. Vakaita zano zvauri kuchaka kunyepera. Kanda kubota kisi, kanda kwa nina wao, kanda kupi. Kwanza zimuana, anza hari kumukomana, wari kumukomana. Zine zo mukomana, anisi kuda, mwana mdiku. Tuwalai mwana wangu azogere pamba, azogere kuchikoma. Doso mbati mwana, aenda mdari, ili kuchechi kwa wangu. Wano tiongana wangu inandiku, mwana azero wakuti kumurumi. Wondo kanda sabata mwana mwana, kata wangu hii chukwa. Imbai, imbai waka wana yetu hii. Ndiye mungina wacho ndiyane mukoma akapa imba maya kuyenda kunogasi kusvikira nhasi avangozoti murume angozoti adzimai angu akuti haadi kuti vaona adzimai angu akuru haadi ndoshiye kuti uone zvinenge ina adzimai angu akuru vakabva pamutsaka papa nhasi mwana wangu ndidzinge futi chakamire nani vakatiita zvinhu zvake achienda akatora chinhu pasina vanhu akaita se ini handichada changamire Dokutara chokwana kunyepera kuzano kune vanhu kuti anondida handido
Unga simu, babi ya faita mzikari wofu. Kudenda kawuja mkumba, ayini kumbatia. Mzikari wofu, kudenda kawuja mkumba, ayini kumbatia ndipati. Atini kuruwa wae mkotaka wika mpi. Bagita wecho wae mna chama mire nani, kone chama mire. Dukota mbuya iso, ala njida ama ya. Mwana wa mundu wasu mtona za Joseph. Ati mayangu wakabana mundu nunga tifuti. Angai dati ndikatinga mwana wangu yotu na wana wakiwa wakafa, nukumurumu wakafa, ugaraba mpepa. Nito fumba tina mkatu, andi niku mjenga chama mili watu alichokwaya. Nukuti wana wangu, uyu wa umuwandina mwana mungu. Mwana mungu ya wangu, alikutiba tita kutakura mkili. Wana wangu wakaramba watu pezaini ya tatu, mwebe. Pezaini ya kababa. Chakambu kutia uri ya uti, chamuchu kurole na chishua. Aywa, tina kutakura chokwaya. Dulu kita semua juga tiap kali kita namu esok kita bawa ini dia kita memang boleh bawa namu. Umuman kami namu di drive umuman kami di kami pergi ke sini ada di kolong frame. Makom berada di bawah sana tuan. Tapi orang main di sini pasti. Do mami dia sekarang cakap mami sekarang dah aku nanti tiaw dia ni spirit satu. Saya kau muda opis asing. Ini jamu jamu kami dah lulus juga jalan lagi. Andi cakap, andi kerana abang ini negara cakap, muna saya bof, kuda kanda kau jamu bum. Bonus yang mesti kau umpan tu sharing dah. Aku numpas sharing dia kata waktu satu lagi, aku tidak sih, jaga hati saja. Jom murang balik balik, kalau jamu cakap, ini andi ini, tu cerita apa kan kau? Jom nasi. Jemur ayam untuk kita makan di shopee atau bagai. Indinda karamba changami. Asala kisumba kusumbuda magumbati wakaja. Aiyo, zosai. Ibaizi. Geni mfuto. Ibaizi. Mudariyo doctor. Ibaizi. Doctor. Orenge orenge. Ini tu kabao. Sina zawa muda raga. Wana ina sirombi. Kuti dowe wana wana kaba wana ka Amerika na unumuwe kutanga. Ani sirombi. Awa babawa kufungi zina kwa kwa orbiti. Iyo ndoti awa nakuwe zani sanguna wani tika. Saka ini kufumba zanguna kani jiti mashoka kata kata mwanaka. Pamaka sundo zi mwanaka kutata kutiseji mashoka kutini ndi rundu kwa ndi vipa. Masuza, ndaka ronge zani zi komiti ya sabu kuhiripo. Mwanaka speza ndaka mtaro natimira. Ndiroge zi mzi yangu ndiripo. Akati nukenda kuna mo sura ashaya. Ndadu kusetila mwana, loto nzi ndabari sujini panapu. Ini zino kuba. Kube kwa ndaka kata kawira na baba. Akati wanaka wala unuwalochi wana pandu. Nasi ndo kutuona uti walusa samuka chi chapinda kuna baba sabu gogo msoka ndo kata uri mbe filanda kata kusimba akatayo amuna kura mbana murume yu na yu eh ya kusa chi kocha upinda yu makata ama sendu kita wala musikwa makata kula simchis munga nuna kutinu kena aiwa wakida uda irana kapama wana tifanu uda irana eh msa urai msa urai aito naruna kuna uda irana tika dairana kapama. Aku tak pernah buat cerita. Ini ada cerita yang kita cerita, satu pelajaran kita contoh. Ini ni mak. Dah kau kata siapa yang dah gua nanti mana aku sih? Kau bangun mak kau terus kau mampir, kau bangun beda. Jadi sini kasih ya. Dah kaki. Bagasi dah. Mirai. Dah kaki ya, adik.
obva atenda chawo chiki obva asiyava kiya futi pakicheni papo no zvine zvangu muno magombezi saka ini tikutiwo magombezi amunakavana ajiwa nomubhedhi wangu matese ajiwa ndinotaura kunani anondibhadhara ndiyani zvavati iwo havashandiri handidya ndabva nda mubhedhroom angu mamune kiy 1 obva atoromba futi chiki obva wakiya pai mumba imomo kundiramidza kuti ndisasvike ikako promisi yanga yatawirirana kuti ini ndisumuke ndiende ava kuramba zvavavo kusundaidzwa nevana ini ndikutoti ndine murume wangu Anderson mukau ndiri kutoita murume wangu Anderson mukau ava kundiramba zvavo iye ndikuti kuchenda wakunza ndikuenda padheni chinorambiwa mukadzi chiko handipa kubatwa nechikoma ini mombe dzese dzatakashava tese tiripo vakatengesa handidya vakatengesa dzese handidya chibahwe chaicho chandakarima ndakasiya chandakavarimira chakasara kaitangorufo simba rangu ndini pano rokusakura nekuisafetereza ai amene kumba kwavo kwaukasiya ndakavataura nini ndati ndaita nzara akanzi nzara yateyoyo unotikaudzati unodyane unodya nomwana upi
mwana wangu makarova mumwe anenda kwa madzake saka ine ni mambo mwana ngari grade 5 ndochengete wano mumwe here nama tondiripo Itu ndio ndio nimba wakati ndio mkano wa mwana namu ii nini alamaya ndachokwa ndakati munda mama msakupi ah ndio munda mama mtumbu kana chauti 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 kwa baba ndokata ngokuwa lokesa mburana ndaenda chakupa wewe ndio sai mchi ndio jiro chawa ndio chai fika ndio mshonga ya ndakati ngai mari ndio kwa mwana ndikapiwa mbe yangu ndio kumeni sina ita zvipo bata kwa baba kumwe ndipanze Sakai ini mampu untuk cuci mo. Kucing ini nanti sudah aku zukram kat mumsho awam ayam. Dulu aku tindu anu zimbo. Sokram ya kandai tuan ada sur. Dulu aku orang yang pun zimbo yang dogaran evan awangku.